achafambira mudenga mufesi uyo munhu uyeweka even kana vari kufungidzira kuti vanhu veZanu PF vari kumuda havamudi mani nakukudzai uye munhu achafambira mudenga ende ZANU PF ichamusvipa manzwaka tinana jamba yawo wanenzi ani uyo wekuuraya More Blessing kuchitungwiza akarohwa 30 years kujeri ZANU PF yamusvipa so but yakasenzeswa neZANU PF kuti uraya manzwa ZANU PF inokushandisa yakushandisa yekutsveta so nhamo yaye kwako ngozi yaye kwako nhamo yaye kwako yejeri mupanzwa zvinoitika kuZANU PF ZANU PF inongokushandisa so yakushandisa yakusiya inongokutsveta so ndo zviri pana Chabangu unai kuna Ngonzora hachatobozikana kuti kuna Ngonzora akatsvetwa so vakutamba naChabangu Chabangu next ari kutsvetwa futi saipa patotsvetwa so izvo zvatotsvetwa so Chabanguyo hapasisina zvemunhu ipo saka isisi tikungokurudzira vana veZimbabwe kuti no vana veZimbabwe mamwe mastatement aya kai siyanai nawo sena ndimuzive Chabangu manzoka tafamba mateberendi ndifunga munondiona mateberendi ese ina ndimuzive imi leadership kana vanhu vane vibrant vanozikana mumusangano vanomirira vachimira nevanhu vemusangano kumateberendi ini ndinovaziva kona to kona Chabangu handimuzive mufesi uyo ende kutriple C President Chamisa havana chigaro chavakaisa chinzi General Secretary hakuna tiri kuMDC mazuva angatumburwa kupa tikange tiri kubato renzi MDC riya ndopera nechigaro chainzi General Secretary mubanza but uyeka ane chisimba chokuti anosupportwa neZANU PF because makosi ari captured neZANU PF saka anotoziva kuti kana chandataura ZANU PF inenge ichitya because anenge aitotya kutoti vakangosasapota munhu basa rinopera majaji vanototya uva majaji ndo vanototya manje plus vanotomirira command yokuudzwa zvekuita nyaya inenge yadelayed bhora rinenge rakatambwa kudhara paipai murikuona because vanhu vanotoudzwa zvekuita makotsi edu ari muno ndo dambudziko ratinaro so zvinofanira kupera gore rino President Chamisa avamhanyi munhu aritoziva zvese ipo pai ende munhu akatoronga tuntu wake avamhanyirwe ende varitoziva munhu mazuva ekutanga vanhu vakambopopota Chamisa wenyu ngagadzire congress dai akaigadzira paipe bato riri papi izvozvi pamwe dai pasina marecords uyo ari kuzvitindiri secretary musangano ungadai wakafa number 2 president wedu angadai vakatofa because timu dzacho dzanga dziripo manzwaka vanhu vachona vataitarisira kuti ndo vatichapa zvigaro izvozvo imhandu ende vatengesi maprojects futi eZANU PF muri panzwa saka izvozvo hazvikwanisika president vanenge vaitozi itamba chidembo mukomana musi wakabata zvake musambonyeperwe apo musambomhanyire panhau yekuti kongresi yekuzoti zvigaro kudii zvode dai zvigaro zvakatopirwa tatsiwai vakadhileya kupa zvigaro muri panzwa vakadhileya kupa zvigaro ingwani zvigaro zvanhu zvakavakagadzira wani tine macoordinator tine mastreet point person varipo mumamisha varimo mumatauni muno mune zvigaro zvirimo mupanzwa zvavakatoisa President Chamisa murongi wemusangano vachibaya varipo mutauriri wemusangano handibaibe pambana afadzema here paana mukwanani mutedzeri ostalos President wedu Chamisa zvigaro izvozvo tikutofamba zvezvimwe izvi zvidiki izvi hazvaikwanisika because pane zvanga zvichitoitika mukomana anenge achiona munhu akazodzwa mukomana president wedu munhu akazodzwa pachokwadi chaipo hazvisi zvega izvi hazvisi zvega izvi zvina Mwari mukati because dai vakangoisa kana ndimi mukoma dai vakaisa zvigaro kubva pana vice president zvigaro zvakaiswa netimu dzacho dzamukaona dzakaenda nedzimwe dziri kuenda pangadai pachibuda chisvinwira musangano ungadai wakatofa kudhara tiri mustruggle usave power hungry nakuda zvigaro stiri ugaro hatisi kuda ngatimborwisa kubvisa ZANU PF tozorwisana zvigaro mupanzwa zvino vanhu vari kutoda zvigaro
vokangamwa kurwisa Zanu PF. Ende vamwe vacho ari maprojects eZanu PF vanenge vachitotumwa vachitonge vanhu vedu. Muri panzwa? Because Zanu PF yakachenjeresa. Zanu PF inototuma vanhu vanotonge vari mumusangano vanopa mari vanototi uyu ndiye chaiye wedu uyu. Uyu ndiye chaiye wedu uyu. Apa asiri wedu. Muri panzwa? Saka mukomana zvese imomo akapinda akazviona. Mupanzwa? Zvese akazviona. Anantivius paakamuka achitaura kuti ndawe Zanu PF akanga atotewa chitigu kapa. Akatobatwa kuseni kwacho. Kumasikati wakabuda kutaura kuti aina nchada zvetiripusi ndauda kutera gwara chairo reZanu PF. Muri panzwa? Anga abatwa metsi dzake. Vanhu vese vamunoona ndavachadana ngonzura vese timu dzese dzamuri kuona dziri kubuda dziri kubatwa metsi dzadzo. Nhau yekuda zvigaro nenhau yekuti makatumwa neZanu PF hamusi vedu. Isi tiri kuda vedu chaivo chavanofamba naPresident Advocate Nelson Chamisa. Ndo vedu vatiri kuda kuti tisvike kuKenani tinavo. WeZanu PF ndeweZanu PF. WeZanu PF ndeweZanu PF. Vanhu vari kutadzirana mumusangano medu vari kugara pasi chikurukura nyange kubva kumadistrict chako kumamisha. Totokurukura kuti amana totobatana maoko so very sorry. Musangano uchienda mberi. But munhu akatumwa neZanu PF kana apirwa mari zvafana ngonzora pana ngonzora paakapiwa mari neZanu PF achiuraya musangano manzwa. Mungazvirambe kuti akapiwa mari neZanu PF. Mungazvirambe mimi. WeZanu PF atumwa chete. Hazvisi zvekuti kutsvagirana nyaya. Patinotsvagirana nyaya pepe tinogadzirisana. Tichienderera mberi. Vanhu vari kutonetsana mumusangano. But vanhu vanogadzirisana. Handi panobvongana shinda. Panobuda patani inonzi fisherman. Munzwa kubvongana kweshinda. But pabuda patani yakanaka inonzi fisherman. Juzi rabuda zvakanaka. Munzwa. So mumusangano vanhu vanofanira kumbokweshana vachionesana. But tichidzokera papoint imwe chete yekuti struggle yedu tiwine. Vani muri panzwa? But problem yekuitika inenge iitika ndeyekuti kana wakatumwa neZanu PF unobuda wega pachena. Azvimbotora kana kunetsa because izvi zvina Mwari mukati. Animopana zvina Mwari mukati. Kana wakatumwa neZanu PF kusanzwa tsitsi nekutambura kuti vana veZimbabwe. Kana Mwari vanofara nazvo. Kana vadzimu venyika ino vanofara nazvo. Kutumwa neZanu PF. Manzwa kutambudzisa vana veZimbabwe. Mwari havafari nazvo. Saka zvinobuda zvega pachena. Because mafundisi, mapasta, mabishop vari kunamatira nyika ino. Vamwe vanhu vari kutsanya 3 days vari mugomo vasingadyi vachinamatira nyika. Manzwa kuti nyika inake. Vanhu vari kunamata mufunza kuti mafani nyika iri kunamatirwa kai. Vamwe vanhu havasi kudya mudzimba. Vanhu vari kunamatira siku nesikati vari kunamatira nyika. Iwo ndiwo poda kutumwa. Kana kuti nini ndeti ndini madzibaba kuzoti regai ndatsotumwa ndinatsokuuraya musangano. Madzibaba unopera kupera so. Mark my words. Ukaona uchida kupera pa politics. Buda mugwara ra President Chamisa. Kana uda kushora President Chamisa. Unopera sesipo so. Kana inini zo zvandiri kunze madzibaba wangu unopera. Ndinopera so kupera kuita munhu womanga manga.